Bukan di sini ya, anak ZKA di Puaka kan yang di 91. Karena apa kau suruh sini suki? The spirit of pity. Kamu nak kamu nak kan kamu tak tiki? Ada barang ke? Ah, kira apa cepat lah, lagi lo akan jaga naik. Mana kan wo, kalau garam kacau mau yang baru dia. Bakar yang kita. Bagi kisah yang berapa sinu samae, lebih dahulu di mana anda akan ura,
zinenge zvinovhundudzira pane madero anhasha nekuti kana tinge waita vanhu vamashoko vaigona kuramba vakanyarara itai nonzi counter attack itai nonzi mashoko versus mashoko paanenge achiti ndinokuuraya itaunyuraye handisati ndapedza ndine nyaya yandiinayo pane zvakaiswa pamwoyo pako namwari pane pandiri kufanira kusvika solo me enjoy for this but the joy comes in the morning ndinotaura kune imwe hama ari kupfuura nepakaoma haigona kuzviuraya haigona kurama haigona kuti handichada mwari vane nyaya yavari kuda kugadzira elija haigona kugumira panzira mwari pari kudziso yevoice kema yakauya ichitaura about the future yakauya ichitaura about what God was about to do ukaverenga mwari vanenge vaine sense of continuity mwari vaida kuti elija panzvimbo pake paona anoripresa ukaona anoiti yangaita elija yange yakaoma nekuti paakarova elija nebhati kukomurova mesho akachinja kiriya akapwirisa mombe dzese akadzidya akataura kuti goodbye to family hauzvokutamba naye iwewe hauzvokutamba naye iwewe haikunaka kuchiitira chiramo hauzvokutamba naye iwewe bhati raaipeka chete rekudzira kuti munhu achinje profession tana taigoita zvefamiri pane vakarohwa nemabhachi imwe muno mupina varikurohwa nemabhachi izvozvo vari kusiya makeriya yehumanity vachienda kunoshandira mwari vari kuregedza zvavanga vachiita ndavando zvandakanamatira kuti nhasi patiri kupedza sevhisi inoyi people are going to join pane vanhu vari kutochinja ipapa pandiri kutaura mwari kuti komudhara ari kureva chiiwe ndiri kutaura kuti izvo pane zviri kuzoitwa namwari mwari havasati vapedza newe haikuna kuita chirama haikuna kuita hasha the lord is not yet true with you you still have a huge destiny ahead of you minana yakaitwa naelija yakarekodwa ihasi yeminana yakaitwa naelija haleluya elija akaenda kudenga akambodzoka elija achinzi afa mabhonzo ake nekuda kwomborohwa pakaitwa nebhasi achinzwe musi wakatsanya elija kumborohwa nebhasi raelija chete mabhonzo aelija ainotsaka amen ndine nyaya yandivhundudza pandanga ndichinamata ndakuzama kuitaura chi nezwi rakazikanwa aapo akafa mwana wake ainzi hahazi akatonga for 2 years akarwara ndobva vanhu vaikonsalta vaibatsira kutungamira ndobva vatuma kun'anga kuna bhau ndibhau mwari wokuekroni kunobvunza tichakonei elija ndobva auzwa namwari zvikatigarira vanhu havari kuenda kun'anga vana vanoenda kun'anga chicha chiri chaamai
vaivenga vanhu vamwari chakaita kuti vana vatambudzike. Munhu akanga aine access to the anointed. Ndakuti ndikuzvitaura mweya wangu uchirwadziwa kuti vana vemakristu vazhinji vanoabhuzwa nasatani nekuda kwekuti vabereki vanoza direction. Amen. Amen. Your attitude towards the anointed of the Lord is not just going to impact your life, but it's also going to impact on the lives of your children. Amen. Pauri ia zvino handipo panogumira mwari.
for you. Mwari wane urongwa ni ministry yako. Mwari wane urongwa ni calling yako. Mwari wane urongwa ni power kamushisa. Patukenta chinama, mwari abatengere kuduzo shika. Imba yako, mwurume wako yeye chitawa. Mwari wane kuda kutahitia mfageni. Mwari wane kutahitia mpagisi. Mwari wane kutahitia mfundisi. Pati wewe, ninyaye kutla. You cannot hear the whispers of God. The whisper of God brings hope. The whisper of God brings anointing. The whisper of God brings destiny. Loudly, Amen. As you got here, you might want to see who bring you up. I want to tell you, I speak a moment in my body purpose name. I want to tell you, I speak a Satan in my body purpose name. When I was about to say, when I was saying this, what he has done in the past. Kutiwa kukuli itashika shinyoani Ileja ayuma tikoni jinti Ikawa nijuwa kachetika mteo utwalema kungu Ayuma tikoni jinti Ikawa nijuwa kacheketwa nechirikati mutaya sipura Kwa ukutika nere Ikawa nijuwa kadaiza moto kwa kungu kwa buruka Ileja ukutika nere Juwa kanamata Vula ikanaya Hapa nazina testimony paka tupeda Mwene mwane shaka kwezi wana mwane Padano tikanara kushitarisha Anakotaka kuroha neana Durukutaiko na kuterera izgira satana Terera izgira mwane Ita mwane akabondi itira chakate Achandi itira chakata Mwane akabondi pindura pasubaria Achandi pindura shekare Raundi utange kumane declaration Ikuta I am not going to expire But I am going to aspire, to inspire. Mwari we masibote wachati itira shakanaka. Wakati wapeta nina. Wakapote chukamuche munana iwe. Wakapote kaine marie munana iwe. Wakapokana. Mwari wakapu itira shakanaka. Tonight that same God is still in the same office. Elijah do not quit. They say missionary enter. Eda unazota hasa yo. It means God wants you to go international. Because Asayo was not an Israelite king. Akakari a foreign king. But